amai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Muchirongwa chino chinotarisa hugamba, humare nehushingi hunana amai ava. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri kumufakose uko kune mudzimai ane makore 38, Patience Tamirepi, ane vana asi iko zvino ava nemwana waanochengeta, mwana wemukadzi nyina wake akashayika anova ane dambudziko rehurema. Mwana uyu Ana ane makore 23 ekuberekwa. Urema huri pana Ana hwakaonekwa Ana akura here kana kuti vakazviona achiri mudiki? Urema hwaAna ndakatanga kuziva pakashaya mai vake vachiri vapenyu vakabereka Ana, asi ngoratidza kuti munhu anga asina kunyatsoita mushe, aitora makumbo ake achimabatanidza kudai so. Ndopandakatanga kungoonawo mazuva iwayo ndandichiri panapa naamwe tichigara tese. Saka ndakatanga kuonawo ipapo kuti Ana hazvina kumira zvakanakawo ipapo. Mai vake vobva vazongorwara vobva vaparara, baba vacho vobva varwara vobva vaparara. Saka gogo ndovaigara naAna. Ini nguva iyo ndailojawo ndasati ndanyatsoonawo kuti situation yake Ana yanga yakanyanyumira sei, asi daingoona kuti munhu pakatanga mama vachiti Ana hatauri, ane karurindi, vachiedza kuda kumugadzirisawo vachifamba naye kumakliniki Harare hospital vachimbonobatsirwa, vachimbonopiwawo mapiritsi vachidii. Batiwo kutsanangura kwavaita nenhoroondo vaiti mwana uyu zvaari kuita ari kutoita achiwedzera, asi handisi kuziva kuti ari kuti akapiwa mushonga owedzera pane zvaari kuita. Fatambogara mama kwakuchizoparara, vaparara pandazouyawo panapa. Ndopandakatangirawo kuti ndinyatsozivawo situation yaAna, asi zvakatombotora kundinetsa, ndichimbotora kutya nekuti ndaiti ndikasvika aitoti ndikada kuti ndimuise mubhavhu tageze aimbondirova, ombobata ndaikambotora kushushikana, vanhu vachimbotaurawo zvakawanda kuti ndimurove. Ndaityana ndisingakwanisi kumurova Ana. Saka zvinhu zvaingotora kakuti ndaitombotya kuti ndinosvika here kana kuti handisviki. Ndikambofunga nemweya wekuda kuti dai ndatombobva, asi ndaizoona kuti nyange ndikabva ndinosiyirani. Mai vake vakarambawo kugara naye, madzitete vakaramba, veukama vakaramba. Saka from there kubva pafamama 2016 ndakatanga kugamuchira kugara naAna. Ndobva ndatanga kufambawo mune vanhu vakadai, ndichikanzeleka kuti ndikwanise kugara naye, kuti ndingamuchengetedze sei uye ndingamubate sei, zvinhu zvaindinetsa kugamuchira. Ndobva ndatanga kufambawo mune vanhu vakaita sezvakaita Ana, kuti ndikanzeleke, kuti ndikasike kuzvigamuchira, pakuti zvaaita kuti aibhidha, akabhidha akwanise kuzvimentena, akaipinda mutoilet akaita tsvina, anotora tsvina yake dzimwe nguva wodya, ukatora nyama ukaisa mufiriji anotora nyama mbishi wodya, akangogara dzimwe nguva ari zii, unonyatsoshaziva kuti ari kufungei pari apa. Unotanga kumbofunga kuti ari kufungei. Zvinhu zvaimbonditora kundibata kuti zviri kumboenda nekupi zvichibva nekupi, asi kuburikidzawo nekanzeling yekuti ndaiendawo kune vanhu vari zvaariwo. Pakafa mai vaAna, hapana here vehukama vakada kutora Ana? Pakafa mai vaAna, akatora vehukama ndamai vababa vaAna, zvichireva kuti mbuya ndo vaichengeta Ana. Vamwe vese ava vaibatsirana nevanasikana vavo kuchengeta Ana. Wani vamwe vaive kumasvingo, poita vekumarondera, vana vavo vairi ndo vaibatsira kuchengeta Ana. Nguva iyoyo, ngatimbotarai nguva iyoyi, mwana aikwanisa kufamba achizviitira here zvinoita vamwe vana? Dambudziko rake rakanga riri rei chairo achikura? Dambudziko rake ranga riri kusataura, kuenda mutoilet achitadza kuzvitsvaira ega, achitora tsvina yake achidya, kudya nyama mbishi. Ndo zvandaiziva panguva iyoyo. Mama pavaiuya kwandailoja vamwe manguva iyoyo vachitaura kuti mwana uyu ane dambudziko rekundinetsa, kuti hatauri, ari kupinda mutoilet anotora tsvina yake achidya,
ndikatenga nyama ndikaisa mumba mufiriji ari kutora achidya iri mbishi. Saka dambudziko iroro rakatanga kubva kuina amai vari vapenyu. Ini mazuva iyoyo ndaitoloja. Imimi makazotanga kugara naAna aine makore mangani? Anga ine 9 years. Ngatimboona iye zvino izvi Ana, ndezvipi zvokuti munoti imimi kunyange zvino izvi kunge mukadzi mukuru 23 years asi haakwanisi kuita izvi ndinotomuitira? Kuwacha haakwanisi kuzviwachira Ana, haakwanisi kugeza ega Ana, ende akaenda kumaperiodzi haakwanisi kuzviprotekta pachezvake, anotoda mubatsiri. Kazhinji ndinotombozoti kana ndafambawo ndisipo anobatsirwawo pamwe dzimwe nguva nevanhu vomuraini, nekuti kurarama kwangu inini kufamba ndichiitawo zvekutengesa kuti ndiwane kurarama, vana vaone kurarama, vaone kudya. Saka zvinhu zvakaoma dzimwe nguva kuti ndingosiya ari ega. Saka ndichifambawo dzimwe nguva ndotoudzawo maraini kuti pamwe ndafamba wandienda kwanisawo kuwanawo iye, asi ndongoti ndaone vanhu maraini vachiva nerudo kuti kana vakamuonawo vanongomuappreciate voitawo rudo naye, vakamuonawo ari siri zvaari kana kuti achiita zvisirizvo vanokurumbidzwa kumudzora kuti uya kunoita izvi semunhu akangosiyiwa vachingonzwisisa kuti ndo zvaangori. Saka ndo zvitoripo pana Ana. Muchiri kuenda naye here kuna nachiremba kuti arambe achionekwa? Ana chiremba vanoti here pane zvimwe zvinhu zvinokwanisa kugadzisika pana Ana? Kuna nachiremba ndakamboenda kuHarare hospital nenyaya yemaperiods pain kuti maperiods pain kuti pakuenda kwake kuti panguva yekuti pamwe dzimwe nguva anogona kubatwa nevarume kana kuti ndakamboenda naye ndikasvika ikoko ndikaedza kuti ndibatsirwe ndikambopuwa mapiritsi kana kuti kubayiwa. Akangobayiwa kana kumwa mapiritsi anogona kupedza mwedzi wese achingoteera. Saka ndakabva ndatongoona kuti zvakandiomera, ndobva ndambodzokera naye futi nenyaya yekuti aiti kana akangopinda mumba muno anogona kurara akamira, akambokungomira ngoramba akamira. Ndobva ndamboenda futi naye, vandaenda naye kupsychiatric, ndobva vamboedza kumubatsira kumba mapiritsi vatowedzera wese. Ndokungomirawo kwandakaita, asi ndikaona kuti kana ndikasadai yangu security chekungomusecurity kuona kuti ari papi, ari kuita nezveni, kuti kana akanwa mapiritsi echokuti kana kubayiwa ari kubva aramba achibleeda. Mapiritsi amuri ane zvawaya, mapiritsi mapiritsi anenge ekupenga aya, nekuti airamba akamira ekupenga aya menoti anonzi maishi. Ndakambomapiwa kuHarare hospital, ndobva vanzi mbomupai kuti arare. Saka ndakaona zvazvichitowedzera, ndogumira kwandakaita kuita sei kuenda. Ndobva ndasangana ndarangogarawo naye ndichingotarisa kuti zvakamira sei. Ndamboenda naye kuti ndibatsirwewo nevemahome based kuti ndingaite sei zano kuti mwana uyu abatsirikane. Zvikanzi isusu tinoda kuti tibatsire munhu anoshanda ega nemaoko, kuti tikamupa kana mapiritsi kana kuri kupenga tikamupa mapiritsi ogona kuzvishandirawo ega. Zvino kana muchiti haana zvaanokwanisa kuita, hakuna rubatsiro rwatingakwanisa kukupa, endai munoita home based care muri kumba. Kubva ipapo ndopandakazongotiwo mwana wangu ati kureiwo, ndopandakazoti rega ndimuitewo nurse aid kuti akwanise kubatsirikanawo achibatsirawo mumwe wake kuti azvigamuchire. Uya isinga isiri situation yanga iripo ndeyekuti ndaida kuti azvigamuchire, azvinzwisise kuti zvinoitwe achionawo, eniwo ndichipindawo makanseling wevanhu vakadai kuti ndinzwisise, kuti ndizvigamuchire ndizvinzwisise. Zvinhu zvakambotora kuda kundinetsa kuti dambudziko iri ndorikunda here, asi naizvozvo ndiri kungoona aiwa ndiri kungorarama. Vamwe vaitombondiseka kuti munodya netsvina, nokuti aitoti kana akadai achibva mutete anogona kubata tsvina uye ubata plate yauri kudya, but handaombozvisa. Tinongodya tese plate wenyangu rikadai so handimuseme uye handiseme zvaari kana kumusema kuti plate yake aibata neropana ini handichatoibati. Tinongoita zviripo panguva iyo ndongozvigamuchira. Saka kuita dambudziko revanhu vakadai zvinongoda kugamuchira nekuzvinzwisisa nekuenda kumakanseling yevanhu vari zvavari, uchingoudzwawo kuti ukwanise kuita sei, kubatsirawo kuti omubatsira sei. Saka zvinhu zvekungoda kungozvigamuchira kuti ndo zviripo. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Zuva remudzimai uyu
rakambomira sei? Ini zuva rangu zvandinoita ndezvekuti kana ndikarara ukaedza ndomukawo kana kumapasti 9 past 10 sezvo semunhu anotenderera achitengesa, pamwe nyama dzangu dzakaneta ndogona kuti nonokaiwo kumuka, pamwe kuma9 pamwe kuma9 10 wedzimwe nguvawo, nokuti semunhu anenge achitenderera achitengesa ndotanga kumukawo ndotsvaira mumba, ndotsvaira yadhi, ndokakweshawo toilet. Panguva iyoyo dzimwe nguva mukutengesa munongozivawo, dzimwe nguva ndogona kuwana, dzimwe nguva ndogona kushaya, pamwe ndogona kungoitawo zvanendawanawo panguva iyoyo. Asi kunyanya sadza ndora ndogumubikawo, ndikabikawo sadzawo zvatadyawo izvozvo, pamwe ndobikawo kana kuti kuma1 iwo, pamwe makusende ndisinawo chekubata zvinhu zvakaomawo, pamwe kwandafambawo masango zvakarema tobikawo sadza redu kana tine mavheji wayo, kana tine zvatinazvo todya. Manheruwo kukadoko anawo ndopatinodyawo masikati wani ndikabika todya tese. Majira ndongoitawo nevana vangu, ndo majira ndongoitawo semhuri. Madekwaniwo tongobikawo zvatinazvo, pamwe tinazvo pamwe hatina. Ndosiyawo vanakomana vanguwo dzimwe nguvawo nemwana wangu sikana ndovatiwo sarai muchibikawo sadza iroro, mavheji kazhinji. Pamwe ndinenge ndisina kanyanyanya ndongotenga hupfu mafuta zvanatiwo dzimwe nguvawo ndezvimwe zvanadhiringila kizhari, nekuti ndinenge ndisina chandokoshesa isadza. Tongoraramawo from there tichingorarama tichingodaro. Mukukudza kuchengeta kwamuri kuita ana imimi, ndezvipi zvekuti mungati izvi zvikaizvi zvinondiremera, kana kuti matambudziko amuri kusangana nawo muchiyarutsa ana? Matambudziko andiri kusangana nawo pana ana ndeyekuti ana anozvimesera, kana azvimesera haakwanise kuzviprotecta. Ana anoti kana akatsamwa kana kusatsamwa anozvirova musoro wake achimhanya, anoenda kuma-MP kuma-periods, haakwanise futi kuzvichengetedza panguva yake. Anogona kungobvisa kana nyange ukaisa pedhi akutanga kutori svisvina kutoridya, akutanga kana dzimwe nguva kupinda mutoileti kutora tsvina yake chaiyo achidya. Dzimwe nguva akaona kuti dzimwe nguva tetisina mvura kubva Thursday, kubva Friday, Saturday neSunday tetisina mvura mutoileti, ndikasamira kuona kuti taflash, anogona kutora tsvina yake iyoyo oikanda kuma next door. Saka zvimwe zviri kutitadzisa kunyatsoita relationship yakanaka nevamwe. Saka zvinhu zvekungoti tenge tichingotiwo sevanhu vanenge vari mumaraini vanenge vangojairawo situation yaari nezvaari, kuti titarisaiwo vedu vedambudziko riripo nderemunhu wese, nderedu tese, tichingoonerana pamwe chete kuti ana uyu akapfeka hembe, akapfekedzwa dambudziko rinenyaya paari nderekuti akapfeka hembe dzapera dzevanhu maraini dzanguo dzacho, akaona yangodai anogona kungoibvarura yongoenda. Mapedzi chaiwo akangodai anongoribvisa kutorisvisvina. Saka ndezvimwe zvinenge zvichingo dambudziko kuna ana rekuti unenge uchingofunga kuti achazova munhu wekuti haagoni kushanda zvokuti anogeza ega, haakwanise, anotoda help kubva kune vamwe vanhu. Mataura muchiti ana haatauri asi anonzwa. Munokomuniketa naye sei? Ana anouya kwandiri nemasaini. Kana achida kudya anotondipa saini yekudai kuratidza kuti ane nzara, kana kudai so kuratidza kuti ane nzara. Kana achida kugeza akanzwa muviri wake kuti uri kuswinya anotouya ondidai so, otanga kudai so kuratidza kuti ari kuda kugeza. Kana ane nzara ndinotonyatsoziva kuti kudaidzo. Kana achirwara anotouya otanga futi kudai so. Ndichingoona kuti kaitiro kaanosita mazuva ese nezvaanosita ndonyatsoona kuti pane difference. Ndotonyatsoziva kuti ana pamwe asi kundiwa zvakanaka, ungotombawo kana kapeniziwo, kana unyatsoona kuti ukamubvunza kuti chii ukamuona arara unyatsoziva kuti pane something wrong chiri kuitika pana ana. Ana akamboenda kuchikoro here? Akamboendeswa namama kune chikoro chemamene anoti madhauni. Akamboti endei, asi nyaya yaakazoita kuti amire kuenda kuchikoro, ana airova vamwe vana, akapinda mukilasi otanga kurova vamwe vana. Maticha abva azoramba akati itai hemuchi igarai naye kumba, hatikwanisi kuti tingashande nemwana akadai. Kana kuma-home based care vakati hatikwanisi kushanda nemunhu asingakwanisi kuzvishandira, kana kuti anorova vamwe ati itai home based care muinaye. Saka zvinhu zvongoti ana kana tiinaye pano tinongozvigamuchira nekuti ndozviri panzvimbo, nekuti ini nyangwe ndikabudawo ndinotoonawo ndichiendawo kune vanhu vari zvaari
ndichikanseriwawo kuti ndikwanise kunyatsoona kuti ndingamuchengetedze sei asi nzira negwara ndaanayo. Zvino ndaane experience pa 9 years idzi experience ndaanayo kuchengeta ati. Ngatimboonai matana kuti vemuraini vamwe zvinokwanisa kunetsa nekuti mungu anombokanda tsvina ikoko kana kuti asi iye ane shamwari here? Vemuraini iyoyo pane vanobvuma kutamba naye here? Hongu inini semumabvunzira amaita, inini ndiri mai vaAna, ndiri mai guru, mai vake chaivo ndiko vakaparara, inini ndiri mai guru vaAna. Ende munoziva kuti mukuchengeta mwana akadai vanenge vachionawo vanotaurawo nepavanotaura napo, but haisi nyore, zvinhu zvakarema kuti kusangana nemasituation akadai, zvinhu zvakaoma nekuti Ana uyu anorova vanhu kurodhi achibvutira vana vevamwe vanhu chikafu kana vaona vari kurodhi achizvirova. Saka zvimwe zvinhu zvinongoitawo kuti zvingondipa kaustress kanongofunga kuti vanhu amene kuti vanenge ndinombozvifunga kuti vanhu vanenge vachifila hawo pakumubata mwana ndichita inini ndichiti dzimwe nguva ndiri kumugonera, asi kune vamwe vanenge vachitoti uri kumuabhusa. But kuchengeta munhu akadai wakaoma. Kubva pa9 years dzandamuchengetawo kusvika pari zvino ndiri kusangana nemiedzo yakasiyana siyana kubva muvanhu. Saka ndiri kungoti naizvozvo Mwarika adai vangondibatsirawo, vangoramba vangondipa ushingise huripo ngoti ndikwanise kungochengeta Ana kubva ipapo zvichienda mberi. Ane here nguva yekuti kunyangwe tinoziva kuti mwana mudiki uchitaura inomuudza kuti usataura nevanhu vasingazivi nekuti tinochida kuchengetedza vana. Ko iye Ana ane here pekuti dzimwe nguva munozongoti munhu wautaura nei unomuzivira kupi? Ana pfungwa dzaanadzo zvechokwadi, ane pfungwa dzemwana mudikiwo, asi akangosangana newaasangana naye anogona kutaura semwana ari zvaari. Dzimwe nguva ini ndinenge ndiri kuno, pamwe uri kuwacha, pamwe uri kuita sei. Dzimwe nguva zvinozoitika kurodhi iwe unenge usina kunyatsotarisira, usina tarisiro, pamwe unozongonzwa pamwe twana tukubva kuchikoro twakungochema aita sei, pamwe ambunyikidzwa ona Ana iye nekuti pfungwa dzake unochinyatsoona kuti kudai unenge wangomhanya ngoti aiwa siyana nazvo, usadaro obva tangozvoperawo zvakangodaro odzoka kumba uya akutotaurawo zvinhu dzimwe nyaya masaini kana ane nzara kana ane chii, kubvutirawo vanhu, kukumbira mari anotokumbirawo zvakasiyana zvaanondiitira zvokuti wega unongotinoti munhu wachona zvechokwadi mwana mudiki pfungwa dzake. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Ndezvipi zvekuti zvikaitika zvinokwanisa kurerutsa mutoro waainawo pakukudza kwaari kuita Ana? Ana ndikakwanisa kuti akawanawo chekupfeka, akawana chekudya, akawanawo mapedzi ekuti adzivirire, ndo zvandinganyanyoda pana Ana. Nokuti pamwe pacho ndinotengesawo patetaawanawo ipapo, tine nguva yekuwana, tine nguva yekushaya, kutomborara pamwe nekuswera nekuti tapinda musango tashaya. Ndinotengesa matawewo, mapensi, masoksi zvakangosiyana. Dzimwe nguva wapinda mutaundi kanzuri yatora, ndinotengesera ndiri mutaundi. Pamwe pacho unouya usina chunhu, saka kutodya chaiko kwakatondikoshera kuti nguva yaano achibuda iye achienda dzimwe nguva ndinenge achinotambawo achidzoka, pamwe ndashayawo ndadzoka kutengesa, handisiwo kunzi ndine ndichishanda kuti mwedzi unopera ndowana. Avo murume wangu anoita hake zvokushanda kubasa masizonal. Pamwe pacho nguva zhinji vanenge vari pamba, saizvozvi vari pamba vanenge vachimoroforerawo vachidzoka zvichinetsa.
hanzvadzi yakewo inomboendawo kwainoendawo zvinomboomawo. Anogona kupedza 2 weeks 3 weeks asati awanawo pekutangira. Ataura imi dzimwe nguva anombotora kunyange pedhira akapfeka achisvisvina. Hapana here zvinokwanisa kuitika kuti haazokwanisa kubvisa pedhira anenge akapfeka? Kana akawana mataits akasimba anonyatsobata dzimwe nguva, kana ndikakurumbidza kuonera kuti ndozvaava, ndinokurumbidza kubvisa ubva achinja ipapo. Asi ukanonoka anogona kubvisa ukanda mudhireni riri apa, anongobvisa wachadi, anongobvisa ukanda mudhireni. Ndikakurumbidza kuonera neava vanonge vachibatsiridza vakamuona kukurumbidza kuti ndozvaava, kukurumbidzawo dzimwe nguva kana variko kukurumbidza kuita sei, kungomugadzirisawo sevanhu vechidzimai. Aiwa vemuraini vacho ndoda kuvatenda nekuti vanhu vanotombondii kamfota. Inyaya here kuti Ana tinoziva kuti kunyange mwana ukamudzidzisa chinhu anoedza kuteedzera. Paanenge achiita zvese zvinyaya yekuti here makadzidzisa asi anongoramba achiita zvinhu zvokuti mimi mune muchimurambidza kuita. Ana ndinombozama kuti ndimudzidzise kana nguva yandee ndichibika iye anogona kuuya anotora kapu yeupfu achidira iwe uchiita sei uchibika, but kuti aite simba haana. Munhu uye anotokundikana pakuita zvinhu, asi ndinotomboona dzimwe nguva kuti munhu handishunge kuda kuita but anokundikana. Ndikunyatsochaya kuzwa kuti anokundikana papi, ndomboedza kudzidzisa but pamwe inyaya yekuti takamuregerera achiri mudiki nokuti ndakazotangirawo pakati kubva kumashure. Ngatimboona imimi Ana anofarirawo here kutamba kuti mungati akatonzwa redhiyo? Anototamba redhiyo zvokutodaro akatonzwa nevamwe vana vangu vanomboita zvokutamba vatori pamasocial media vanoita zvokutamba, saka akatovaona vachiridza apa anotouyawo achiseka zvokuti tikataura nyaya ipapo kuti tataura nyaya dzinofadza munotomunzwa achiseka tichitofara tese tichitaura. Ende mukanzwa achida zvaasingadi ane matauriro anotoita kuti kwangona atongotsamwa toziva kuti hapasi kuda. Anogona kungotuka, anogona kungoti ndokurova chaiko, ndokurova achidai akadai dai utoziva kuti ari kutaura ndokurova, kutuka andotuka. Ivava vese ava aiwa anotuka vese ivava achitodidi, but zvinhu zvokuti toda kungotendawo vamwe vangu ava kuti vanozvigamuchirawo nekuti dai pamwe dzimwe nguva asi nesituation yaari vanozvigamuchira nokuti paipapa anogona kungotora tsvina zvichiwa ukandoko ozokuza kuti ndiani, vakangozova kuti ndiwe ngoti nai zvatopera. Havachezvokuti pamwe dai nditori munhu ane confusion yakanyanya, asi dzimwe dzenguva vanondidzora. Kuchechi munoenda kuchechi here, uye kana muchienda kuchechi akagamuchirika here kucommunity yekuchechi? Inini ndaienda kuchechi asi kuti Ana akatadza kugamuchirika nepamusana pekuti aibata vanhu mabraids achivhura mabhegi evanhu achitora mabhaibheri achibvarura. Saka from there akatadza kunyatsogamuchirika, ndosaka ndakazongogarawo ndiri pamba asi ndaitoenda kuchechi. Asi kuti Ana akatadza kugamuchirika nenyaya yemabasa aaita, zvisingarevi kuti vanhu vemuchechi vasingamudi, asi kuti zvaaita muchechi ndozvakaita kuti Ana asagamuchirike. Mashoko amungade kutaura imimi kune vanochengeta vana vane dambudziko sana Ana? Ini chandingangoita ndechekuti kana tikasangana nematambudziko akaita seaya ngatiitei mwoyo murefu. Vanhu vakadai havadi kuitirwa hasha, havadi kuitirwa utsinye. Pane pamwe pacho panogona kukuitira zvinokugumbura, hazvisi zvokuti unomuitira hasha. Ngatizvigamuchirei panguva iyoyo nekuti rwendo rwakadai rurefu, asi ngatingozvipai nguva yekuti ndo zviripo nekuzvigamuchira. Chikuru kuzvigamuchira. Ko vavakidzani vari kugamuchira sei dambudziko rina Ana? Ngangoti Ana kubvira achiberekwa mai vake vachiri vapenyu, ndiri munext door, tinogara bloko rakabatana, imba inoine yangu. So Ana mwana akangotoberekwa akadaro, even ari mucheche waitozviona kuti mwana uyu haana kunyatsoita zvinoitawo vamwe vana maaction anoitwa nevacheche vevamwe. Saka amai vake vakazoshaika Ana ne 4-5 months kana ndisingakanganisa hangu, ndobva asara achichengetwa nambuya yake, mai vababa vake. Vaimira naye Ana achitanga kusumuka kuti akutowo munhu atokurirawo sekamusikana. Aidya nyama mbishi, sipo chaiyo, magreen bar aidya. Tsvina dzake anozvidyira, sometimes blood rake renguva anodya. Saka hembe chaidzo ndingangoti ambuya yake vachizoshaika
ndopaakazosiwa 2016 11 June ndopaakazosiwa mumaoko mabankuru vake namaiguru vake. Vanochengeta mwana zvakanaka, vanompavo chikafu, vanotsvagawo hembe vachimupawo. Isusu sevanhu vemaraini eya zvive vazozvigona zvese. Pamwe pacho unotonyatsonoti hembe mwana uyo ane time yaane tsvina, pamwe havana sipomuamuchira, tinobvisawo hembe dzeduwo topawo mwana upfeka. Kwete ndega, ndingangoti vemuraini vanomira naye mwana Ana vachimubatsirawo mwana kuti angoitawo zvinenge zviri nani. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Tinoziva isu kuti kuva amai ibasa, asi kunozwa basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Toda kukutendai rubatsiro rwose rwamunopa vana mai vatinounza pachirongwa chino. Tisangane zvakare svondo rinouya.